ndakaisa phone pa auto record ye makozi. Tura phone ye. Ndichita go through my makozi angari mama core recordings angari mphone. Okay. Pandanoita come cross recording yakandi shoka kusvika ndizoda kuenda kuma DNA test. Okay. All right, recording ya ichi. Recording vakadana nane umomo. Tobva tanga kungoita zvavaingoita. Or those people. So my girlfriend. Mafungira angu ndiri munhu akamboita ubenzi kumasure. Semunhu wenyama kuda maonera angu kuda ngango to ndotsivawo. Vakandibatira pafuma. Eh. So mabati.